kuda kwacho Tagwirei ari kuonekwa kunzi ndiye ari at the most focal point on the ruling party ZANU-PF, achionekwa kunzi ndiye akamirira kugamuchira upresidency kana kusaksida mutungamiri wenyika panguva ino okonzeresa chaos. So zviri kuonekwa kwese kuti kuda kwacho Tagwirei ari kuita madresses ingava kuzvikoro, kumachechi, maona kuSDA and the likes. Panguva ino aizokonzeresa chaos after Reignited that mantra yekuti 2030 pamnangagwa vanenge vachitonga that slogan. Sandabira mashoko anobuda panguva ino adina macritics anouya achiagiwa pamusoro nemashoko ati anoti subscribe like on the bell icon. Tona kuti mafans of Dr. Tagwirei vanobuda aiwa vachiposta kuda kwacho Tagwirei muri kuona uyu achiita that mantra. Vanga vatanga vanyora vachiti the slogan that changed the ZANU-PF Harare province, a rallying cry that ignited grassroots support, reawakened revolutionary consciousness, and ushered in a new era of empowerment for the people by the people. Ndopo yaitwa these guys masupporters akuda kwacho Tagwirei mafans ake pamuri kuona ava vachichisupporta this mantra yanga ichita. Tonoona ana majara jeros vazuya manje vachicriticize vachikomenda pane this post nemantra yanga ichita achiti why not 2030 vachiwenga vanenge vakutonga zvavo, why mnangagwa chete? He has been in power for 8 years and much of his brutal rule was about grooming and imposing Uganda, who now run sophisticated corruption syndicates which are milking Zimbabwe dry. Ndomashoko anoitwa pana pane critics vana majara jerosa vachiuya vachicriticize vachiti aiwa zvinozikanwa nemunhu wese kuti general vari kufanira kusaksida mutungamiri wenyika tichizvitarisa with the gentleman's agreement nethe constitution yeZimbabwe inongoallow kuti mutungamiri wenyika angorana for 2 terms. Panguva ino vari kubvunzwa vachiti why vana Tagwirei vari kuti 2030 mnangagwa anenge achiri kutonga vari kudii kuti aiwa vachiwenga anenge vari kutonga. Mashoko ari kuonekwa panguva ino tichiona that mantra ichidzoswa zvekare mugame yakatanga yambomiswa naBombshell Geza, but panguva ino takuona kuti yauya ikamutswa nakuda kwacho Tagwirei. Hazvipere mushe, imbotudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda kumesection medu mafungiro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.